This live is coming from Johannesburg Major Street Court muno mu South Africa. Tichiti tadzoka kwamuri kuri sei kwamuri. Just a recap kuti zvaapapi takamirichi. The lawyer Mr. Chris Mapingure, I can confirm that the lawyer from Jordana, Mark Chuma, is Nkoma Crispin Machingura, is a Zimbabwean lawyer who is based here in Johannesburg. Sakandova Tinao, Nkoma Chris, he is handling this case. I can also confirm that he appeared in court. He appeared in 2 different courts this morning. The first one was in court 16, where he was facing, where he's facing the charges of impossession of firearm and ammunition. On that case, the magistrate placed it on record that if he's going to be convicted, it's going to be 15 years as a first offender. It's going to be 15 years as a first offender. If he's got his second offender, you get a minimum of 20 years. Third offender is going to be 25 years. So this was put on the record by the magistrate, making it clear that they are taking the charges very, very seriously. And some of you guys, you might interpret it in a wrong way or in another way. Kuti, was it necessary for him also to have a gun that is putting him in South African prison, where he's facing a prison term of 15 years? Yeah. Though Nyaya Chona Pairi Papa, was that necessary for him to look for a gun so that they can so that he can commit a suicide, so that he can commit himself? Why akazvita izvozvo? I think these are questions for another day that needs to be analyzed. And earlier ndataura futi nemupurisa ari kuita kesi yachona Interpol, vamwe vachona vachitaura kuti even that gun. Okay, I don't want you to mix 2 things, guys. The guy here in South Africa is facing here in South Africa, murikubvunza wani ndozvandikuudza kukutsanangurai kuti time yaakasungwa akabatwa anga ane pfuti yanga inayo imhosva muno muSouth Africa, amene kune dzimwe nyikawo kuti haisi mhosva here kuonekwa une pfuti plus pfuti yachina ine ammunition. Muno muSouth Africa imhosva, in possession of unlicensed firearm, ndokunge usina license anditi. And also they've decided to do is also to take that gun for ballistic test, so that the gun was taken to forensic, so that they also determine if that gun was not used for other cases and so on. Saka, yeah. And it's not gonna delay more, because vanhu vaida kuti vanhu vanzwisise kuti vanoda kunzwisisa kuti pfuti iyi paichendeswa kumaballistic test ichabuda here kuti yakaurayani, ine mhosva dzimwe dzayakaita here. But my chances achona anenge ari very, very high, considering kuti pfuti inenge yadaro. And also zvichaitika ndezvekuti vari kutsvaga vachatsvaga kuti vakamutengesera wachina ndanani. Saka it's another separate case. That's why he appeared in 2 different courts, court 14, court 16, and court number 2. So on court number 2, he appeared there regarding the matter of extradition, where he's wanted by the UK police pama cases are kufesa emeda for mudzimai wake nevana vake too. Yes. So yeah, going back kuti nyaya yepfuti, obvious there is no justification, guys, to be honest, to understand that, considering that he was facing the serious charges, why was he buying the gun? And Aida Kuishandi say, but it's not disputed that he wanted to commit suicide. What I can confirm to you now, the last time Yaka Woni Asad Asungwa, that is the night that he had planned kuti achafazuraya nguva iyoyo anditi. And I also had an opportunity yekutaura nevamwe investigators vari kuita nyaya iyi. Pane information yekubuda
yekuti akamboenda kuZimbabwe. Mukomana uyu haana mbobvira aenda kuZimbabwe zvachose, handiti. Tinofanira kupota achitaura chokwadi chizere, handiti. Tinofanira kutaura chokwadi chizere kuti vanhu vanzwisise, tidzidze. Information yekuti akamboenda kuZimbabwe ndeyekunyepa, hazvina mbobvira zvaitika zvachose and so on. Kusvika kwaanga achiita asvika muSouth Africa, munhu anga achipinda munzvimbo dzakawanda wanda, achiona mashamwari ake, achifara, achiita dei. Zvaita Kabelo and the lawyer. Yeah, no, he's coming this weekend. We saw everything. I know you don't want a camera, and it's Oh. do you have a problem to talk? Huh? No, I won't ask you different hard questions. Okay. Guys, I'm just going to talk to my brother. We are not going to discuss the merits of the case. Mukoma wa uyu anditi. Mapamamona Aris, how is he? Now he's fine, he's stable. Yeah. Strong. All right. And when he saw Mama, how is he? Yeah, and it was cool. It was cool. Okay. Left everything to God, you know. Yeah, you just leave everything to God. Thank you very much, my brother. Okay. So, so we have to wait for Chris, huh? Yeah, Chris. He's coming here. Yeah, because I need to speak to him. Okay, all right, no problem. All right. So we are just waiting. The guy that I was talking to, guys, is the brother of Mark Mtodana Shuma. He made it clear that he saw him. Obviously, saying we just have to leave everything in the hands of God. That's what he said. He said it's fine. They spoke to him. As I confirmed to you earlier that the mother from Dodana came yesterday. I came this morning all the way from Zimbabwe to be here. Kuti dabadai. Alright, kandiku bloko yu alonzi Sandra. Panapa paspe fambi panapa. Paspe fambi. Etimbo kandibo kubvisira munhu. Apaspe fambi panapa pekuti munhu yamuchitaura muchituka munhu ari kutora. I'll get your comment. I'm looking for you. I don't disturb, but ndewana comment yako. Then chai track. One. I'll get it. Moya muchitaura zvichifambi page pangu panapa. Zoti munenge muchingotuka munhu. Hapana chandakutadzira. Okay, ni se kuti munetso kutotsvaka content. This to kutaura nezvefamily zvaitika izvizvi. And I'm speaking to the family. Itsvaga comment yako. Ndewana chete. Tegere yakanzi Sandra, guys. Itsvage. Moilaika. Wakutondi disturb basa rangu izvozvo. Ndewana. Saka comment yakanzi Sandra. Ya ndaiwana. Yakanzi Sandra netoyo. Vachanaso kubloka zvachose. Takubloka. Wafu wakasvika pano pa live. Wakuiona ichiti connecting. Alright. So ndina munhu andachitaura naye is the brother for Mtodana. Mamunzwa achitaura kuti yes, is okay. Mama wakwanisa kumuona and so on. Let me just say, guys, anditika, this issue is very sensitive to both families. Anditika, kune vakafirwa, and I like the approach from the family. As yes, they are here, but also they are also standing with the other family. Mapanzki sister. So it's not one thing that is one-sided and so on. It's something that is, they are trying to approach this issue with caution. Not to say they don't care about zvakaitika and so on. I want you to understand that point. Kuti kuya kwavangoitawo inyaya kuti it is the family, guys. Anditika. But at the end of the day, ihama yavo. But they are not here to support kuti zvakaita ndizvozvo kana kuti chii. I can tell you that the family from Dodana, they are heartbroken.
worrying nenyaya yakaitika yekuti 3 bodies dzakashaika, saka ndo situation yachona. So that's why I said we need to approach this life with caution, tichinzwisisa kuti zvakamira sei, putting into consideration kuti vanhu vakashaikirwa anditi. So kana maakuda kutanga kutaura zvinhu zvisina basa pamusoro pangu, handisi kubhadharwa kwakuya kwandiri kuita uko, anditi handisi kubhadharwa, right? So the other important thing is that ndakwanisa kutaura namama, ndakavabvunza kuti kufamily yekumuroora nekuvana makakwanisa here kuva approacha, vari kuzvitora sei zvakaitika the other side, and vataura chokwadi kuti initially vaitya kuva approacha, but vakazomirira vanhu vakuru ndobva vaenda to that family vakataura navo, vakandobatawo maoko, vati vakabatwa zvakanaka nefamily iyoyo. Guys, it's a very difficult situation, but family payakaenda the other side ichida handitika ichida yakava approacha the other side kuti no chicha vachivabatawo maoko, hanzi takagashirwa zvakanaka nefamily yeuyo yokumwe kumwe kusaidi, hanzi vakatotipa chikafu takadya, vaifungidzira kuti maybe vachatukwa, vachadzingwa, vachanzi ripiswa. So it shows kuti everyone is affected, guys, by the entire incident. Anditka, this shows that everyone is affected, and the other side, obvious, they know kuti maybe mama vasilo vakazvita or whoever akazvita asisipo, but they are not saying kuti bvai pano hatidi kutaura nemi, hanzi kuna mufundisi ariko to that family. There is a pastor, there are some church members, they are in very strong pain at the moment. Thank you very much Cornelia Magia nezvakaitika. Then another aspect that came, I think Nkoma Chris, the lawyer, is also going to talk about it and emphasize it, just kuti patambotaura nekutaura kwandambeta nevamwe. Shie Jashub, thank you for the stars. Muchito muchikanda mastars ka, muchito muchijoina Great Hope, ndo kunobva fuel yokuya kunoku, ndo kunobva data. Vasina mapolisi mobva matoro Great Hope anotangira from 99 rand per month, ndo maprices premiums. Uri kuZimbabwe kunogona kutora Great Hope, vari muno muSouth Africa mogona kutora. Thank you very much Paul Matuation, guys, maakundidoga maakundipoma stars, thank you very much. So pane imwe nyaya yabuda aspect yekuti I know a lot of people have been saying kuti zvandambotaura earlier kuti mukomana akamboenda kuZimbabwe akaita sei, ndandine vanhu paakasvika muSouth Africa vanga vainaye from day 1 achibva achisvika, mukomana haana kumbobvira aenda kuZimbabwe, anditi so that information yakakosha, anditika kuti tinzwisise kuti zvakafamba sei, anditi then ndakwanisa futi kutaura nevanhu vanga vachigara naye kuti angari munhu anga akaita sei kubva kuya kwaakaita achiita nyaya dzese so mamwe mafamily members vakanga vasingatozivi kuti ndo zvaiitika, guys, kuti kuya kwaakaita ane zvaaita, and paakatanga kusvika papasina that picture yekuratidza kuti pane zvandaita kuUK ndaita sei and so on and so on. As I said, kuti family yavo muno muJoburg yakakura, vane mamwe ma siblings ari muno and so on. The ladies vandandinawo kuti kubva kusvika kwaakaita pana ntumira futi mastars. Thank you very much. Ndakanganwa kuverenga standard kwakune motikari yanga ichuya. So kubva kusvika kwaakaita kubva kuJohannesburg kuUK achipinda muno muSouth Africa, haana kukwanisa kutsanangurira vanhu vese kuti ndo zvaitika, ndo zvakadai. The first 3 days hapana aitombozviziva kuti ndo zvakaitika, but aiti akaenda ondogara nemawo relatives, oenda odzoka odai. But time yaakazobvunzwa manje kuti tiri kunzwa zvakati and so on, that's when ndobva vamubvunza kuti chii chakaitika pane zvisvi, uri kubvuma here? And then the guy ndopa akabvuma kuti yes, pane zvakaitika kwandakabva and so on. So then the question was kuti how was he coping with them the last few days vanaye and so on. It was something that was really traumatizing the family, guys, to be honest. How do we handle situation yakadai and so on and so on and so on. And then they've been, thank you very much Shie Jashub,
And then they've been also saying, based on his history, he's not a guy who is very violent. He's not a guy, even kuya kwanga kaita, he was just a soft-spoken person. Ndozvaari in general, ndozvaari pachake. Saka asi munhu wehasha, asi munhu anotukana nevanhu, anoita say and so on. So paakatanga kusvika zvesho, that was the zvaakanga achiita. And then one of the sisters informed me kuti kuya kwaakatoita, we knew hedu kuti tangofungidzwa kuti adamborefresha mind yake and so on. Saka, but they did not expect that. So one of the sisters, when she confronted him, not confronted, asked him kutiko chicha trukunzwa and so on. And the response was, hey, I don't want to talk about that, and I don't want even to comment. I don't want to talk about it and so on. So ndo pakatanga kuitika izvi. So is the one wekuti anga achimbofamba. Thank you very much Gertrude Mashaka. Vanogona ndo vanotumira masters kwete vanenge vachindituka handitika hanzi munhu wese kuGreat Hope nevanenge vafirwawo vese guys. Izvozvi ndiri pabasa kuti zvifambeka ukoko kusazoudonaka vese mafamilies anenge afirwa achida amaservices munobata Great Hope vari muSouth Africa. Handiti hatidi kuti tizotadza kuuya kuzoita basa kuno takuti hakuna chi hazvisi kufaya nyaya yekuti maclients haasi kubatika. Vaisi vanenge vashaika vari mujoni vanonge vaudzai kuti batai Great Hope yaMr Munetsi. Imimi vari kuZimbabwe munofanirwa kusimbisa panogadzirwa mafamily group kuti aiwa torai yeGreat Hope iyi. Handitika vane vari kunze kwenyika vese kuti torai yaMr Munetsi. So the last few days akanga ainadzo achiinteracta nevanhu, munhu wekuti anga achingogara. Okay, akanga ane mabhururu ake ndo aiswera nawo dzonguva, aiti akabuda, thank you very much Gugu, obuda omboenda odzoka late achidhakwa vachienda kunzvimbo dzakasiyana siyana and so on and so on. Those were the last few days dzake kuti aitombobuda oenda somewhere odzoka dzonguva hadzoke and so on. And munhu anga achingofarira zvokuita sei zvokumwa ndozvaanga akutongoitawo. Aenda neboys rake raibuda achifamba naro vachienda kwakasiyana siyana. But a day before as nyaya yake yazosvika kumapurisa, that was going to be the last night yaiona hama dzake. Thank you very much Mukoma Matthew. Handiti yaiona hama dzake ndo wanga uri musi wekupedzisira iwoyo, then obva angozviuraya and so on. So I won't dwell much about the issue yekuti akasungwa sei zvakaita sei, because it's more sensitive. The other part we cannot talk about it now and so on. Yeah, because it also involves me. It may involve me, my presence at that time when this thing happened yekusunga kwake. So let's not talk more about that. Anditika, and we need to protect each other and so on. So musi wachona wazobatwa wachona iyoyo. That was the last night. Danga tongoya uzoonekana nevanhu, the last day obva angoti obva angosvipfuura and so on. So after that vachimubata vachiita sei, I spoke to the guys from the Interpol. Vanga vachitaura nevanga vainaye futi. Everyone is saying this guy is not a violent person. Even the police were saying they are used to deal with violent criminals, especially on the cases akadaya very violent. But iye zvaangari izvozvi zviringoratidza kuti ndo zvakaitika guys. And in terms of maona masisa ake ari ready kuita sei, the guy has been crying all the time. He doesn't want to talk about what happened. And then I asked them kuti ari kukwanisa here kudya zvakanzi. Thank you very much Sacrifice Mariga kuti ari kukwanisa here kudya and so on. Vataura kuti yes, vari kushamisika kudya, ari kuzama kudya, but he's heartbroken and he doesn't want to talk about the issue. Like the sister saw yesterday, amuudza kuti I'm very sorry to my brother paakaenda achindomuona nesura achimuendesera chikafu, ndobva ati my sister yake ndobva yamuti pavaicommunicata naye vachifonerana before vaifonerana pamavideo call naye,
ovaratidza vana vachifara and so on and so on. So the sister mentioned to me kuti akamubvunza kuti, but you know that I love you so much, my brother. We always contact me on video calls and what. If there was a problem, you could have told me. And then his response, he was saying, please don't talk about that. Please, please, please. And he doesn't want to talk about that incident at all. Like, the sister explained to me, Kuti, he's like a guy, are he possessed maybe? Like, could ask Tomboda, like, to go on that. He just want to be himself and he just want to face the consequence. And it. Saka, this is the current situation. I'm still waiting for the attorney. I think most of the people, they want also to hear the official statement from the attorney. Mr. Chris, what is the way forward on the legal point of view? And remember I said this case is not about getting followers. And in my followers in now, guys, people, they know Mr. Munetsi already. And itika saka asizotin chatwa gambirinchi, but this case in a public interest because it has to do with the. Is Chris come? No, I want you to phone him. Oh, I can give you my phone. Okay, just hold on. And Kabelo, did you see him? No, he's the one who's being Kabelo. Oh, he was calling me now. You can just call him. Yeah. All right. Saka, yeah. And just young Papa Pango Itika, guys. Spanish of Pango Itika. Yes, the issue of suicide was a possibility thing. Guys, we are joined by the Mr. Crispin Machingura, the lawyer for the accused, Mr. Mdodana. I think wangwada kuna sonzwa kuti zvakamira sei lawyer rawo rikuya kubva kune lawyer remukomana, because the lawyer is speaking on behalf of his client. So can you kindly share the life? And it can't munhu wese ku Great Hope. So mubvunze mweya mamwe nayo zvamamuda kuziva kuti chi. I am joined by the lawyer. I'm the only person who had access of speaking to the lawyer. Come on, Chris. Yes, how are you? Good afternoon. No, I'm You're live on my page. Okay, no, that's fine. Thank you very much. All right. For making yourself available. All right. Anditika. Achataura zvisene chekwedu nechirungu. Anditika. That's fine. Can you just confirm kuti you are the one who is representing Mdodana Mark Chuma? Yes. Yes, I represent him, and I also noted that everyone wants to varikuda kumuti Mark, but atikwandiri. Yeah. Kuti Mark arisisara. Arisiye. Inini uzokupiwa zitare kuti Mark ndonzi Ndodana. That's his name. That is his name. That is what he said. Okay. Yeah. So can you just confirm what charges is he facing at the moment? Okay. So we have when he came into the country, yes, he was found with at the time of his arrest, he was found with a revolver, okay, 9mm, and it had 2 bullets. Okay. So the 2 bullets are a charge on their own. Sure. The 9mm is a charge on its own. So we're first with ammunition and a firearm. Okay. Both. So tine 2 charges. I can tell you that the 2 charges, they carry the 9mm. Yes. Found in possession of a 9mm. Yeah. In South Africa. You know, 9mm is a lethal gun. Don't know. I don't expect you to survive. Sure. Yes. So it carries a special sentence. A normal gun, if you were found with an AK-47, yeah, example, it's a 7-year, 10-year. But this one carries a 15-year. Sure. Just in possession. On the first conviction, it carries a 15-year. And on the second conviction, you can even face life. Sure. So it's a very dangerous weapon. So that is what we are facing. Okay. And obviously, we have not pleaded. We are yet to plead. We are still waiting for the actual papers to confirm. Yeah. The ballistic test. Okay. Ballistic test, let's say, if their firearm was discharged
how long was it, Sure. zvinoita make serious or lighten the charge. For example, it also shows kuti bullets, when were they loaded. The ballistics say all that. So zvimwe zvezvinhu zvatikamirira. But Is that may take time, that process of ballistic? I always hear many cases being postponed, that they are waiting for the test and so on. Do you think this one will get a priority? Yeah, we will get a priority, but my thinking of how things will play out is vanofanirwa kutiudza kuti izvi zvingatore sekuti 6 months. Yes. I expect 6 months because tinenge taitwa fast track. But under normal circumstances, this is 2.5 years, 3 years. Sure. For ballistics to come out. Sure. Ziva kuti alcohol test aya anosvika paku expire. Yeah. Sure. But ballistics don't expire. They don't expire. The gun does not expire. The bullets do not expire. So it may take us 3 years. Okay, so and then the other charge that he appeared in court number 2 is that one for the extradition. Yes. So vari kuti muchinda uyu kana apedza sentence yake havazive kuti kuti anopedza sentence yacho rini kana kuti anobatwa nemhosva rini. At that time akufanirwa kuita sei akuenda. So that process inofanirwa kutanga at the same time. Haifanirwa kutanga case yekutanga yapera. Zvinofanirwa kutanga at the same time. Nokuti takaita negotiation, let's say tagona kuita negotiation, one is thrown away sekuti zvamiswa zvokuti revolver nemabullets ayana tambozvisa pasaidi tongonzi ayo ngadzokera ake mukomana tingobvuma tingarambirei. Okay, so ndozvana achitaura kuti I know kuti we can't do much on the merits of the case, but muchitaura naye not kuti akaita mhosva akaita sei, ari kubvumere kuenda kumusha kudzokera. Waika uyu mwana wekuzimbabwe, mwana wekumusha ari kutoti kunyange makada kuti ndidzokere kumba Zimbabwe, I'm fine with it. Okay. Makada kuti ndidzokere ku-UK, I'm fine with it, but mofanira kutanga mandiudza but right yake yaanopiwa nemutemo. Zvakafanira kuti kana ndichikusunga iwewe ndofanira kukusunga ndichiti boys ndikukusungira chakati nechakati nechakati. Same thing zvinofanira kuitika kana mamutari ufanira kuenda ku-UK ka tofanira kuziva zvemunewspaper nezvesocal media hazisirizvo mataurirwo anoitwa kukoti munoona ndinotambidzwa bepa waona paipa ndichitaura kuti handina kupiwa warrant of arrest ndinotofanira kutoipiwa warrant of arrest iyoyo. Saka as long as ndisina kupiwa warrant of arrest iyoyo muruoko mangu hapana warrant of arrest, hatizizive zvewarrant of arrest. Saka anofanira kuti apiwe mapepa acho extradition muruoko make toziva kuti takutaura zveextradition. So it's too early for now. It's too early. Zvotoda kuti timbotanga taona tati isusu toda kutanga taona kuti musi wa22 wacho chii chiri kuitika. State zvayo yatiri kuda kutaura nesu ine zvairi kuda kuti offer but haisati yaoffer. Okay. Saka I think kuti offer yachona nezvavari kuda kutaura nezvazvo zvichanyatsobuda kana tapiwa mapepa. Takapiwa warrant of arrest tozoti ari kudiwa ku-UK. Takapiwa mapepa e-extradition tozoti ari kuda kuudza extradite. But kana tisina sezvatiri tinomboziva kuti taiswa paremand. Yeah. All right. The last question is that Ari say, like my concept naye in general. Yeah. Let me tell you. Kandikatanga kumuona mukomana muswe, was it Saturday? Yeah. He was not well. Yeah. No, he was not well. I won't lie to you. He was not well. I angani anxiety, and he couldn't trust you. He couldn't speak. Anga ane kutya akanyanyisa, but iko zvine he's talking ndofunga waona achibvunzwa mukoti zita rake ataura freely, waona achibvunzwa kuti ndiro gweta rako iri ataura freely akati yes. Sikona ari kutaura, ndataura naye after court, ataura namai rake after court. He's talking now. Was he happy to see his mother? Anamai vane magic. That is what I think. Yeah, because the mother said to me she's very sorry to what happened, but at the same time, she also wanted just to see him. And so on. You can see that there's a bond between him and his mother. The way that he talks to his mother, he talks with love. You know, there's always a special place in your heart for your mother. And even when he's telling his mother that you can see this is a good place for him. The mother is a good place for him. So he spoke to his mother, spoke to his brother,
Yeah, okay. He's in a good space and he's now talking. He's now talking. I actually like it that he has started talking. So that he can tell me what happened, what does he need to do. Munoona zvine chimwe chinhu chinoitika ndechekuti segweta haubvumidzwe kuti utore zvinhu zviri social media kuti ndo zviri kuendesa pakoti. Haubvumidzwe. You have to wait for that court process kuti iitike. Kana tapiwa toendesa tozoita decision. Okay. All right. Then lastly, but not least, I know also as a lawyer, I don't want to dwell much, but arikuti pama charges. Okay. Handisati ndataura naye zvakanaka. Okay. Pama charges eku UK, I have not yet spoken to him at length. Yeah. But mukomana ati kana zvazosvika panguva yekuti inini muda unenza kuite, I will go. Kana makada kusvika panguva yekuti muda unenza kuZimbabwe, I will go. I'm getting better. That's number one. Number two, my charges in South Africa firearm harambike nokuti wakabatwa unayo. Zvadafanidza kana chatunga dzidzo kuti vakazongopedzisira vaplita. Harambike saka tichaona kuti state inoti chii plus pamapepa paine inonyora kuti chii. Ndinogona kuudza kuti makiseni vandasvika vanga vasiri kufara nemanyorerwo akaitwa mapepa. Hatisiri takanyora sei, ndo vakanyora. Vanga vasiri kufara nezvakanyorwa pamapepa kuti ammunition secure mupurisa akatambidzwa direct pasina kuvhara. Handifana kutambidza futi sendiri kutambidza peni. Yes. Yeah. Zvine procedure inofanira kufolowa. Saka makiseni vanga patotanga nharo dzekuti can you please do something that ndakati aiwa chitombomirai takaimatiraratidza zvacho zvamuri kutaura. Of course. Saka zvinhu zvakadaro izvo zvinoita kuti zvitipe leverage panyaya dzemadiscussions achazouya nokuti vanga vatone doubt nezvavari kuita. Yes. So let's wait and see what is going to happen. Goma Chris, thank you very much for your time. No thanks. We'll see you. Sure, bye. All right. Thanks. Okay. Guys, let me be honest with you. I'll never tolerate if people they disrespect my lawyers, because I'm also a lawyer in the comment section. I can even block you now. You will never see this life again the rest of your life. I will never allow my colleagues to be disrespected by someone as a lawyer. Anditika. I will never allow that to happen, and I'm going to block everyone. Actually, I'm going to go on the comment section to block a lawyer. I will never allow such thing to happen. No shita kunema my pages, but I will never allow you to do that on my. You can don't to block it. We are not the way one you blocked for good. Now, what is it done wrong? It's just giving us the background, which is very important. Munoda kunzwanya kuma social media. Kwamlinga ma kudzwa nema ghost. We getting you someone and correct information from the court. Kuti akudze, and I have to convince him to come and talk to you so that you learn. Some of you, all right, we are not wasting and akuto kubloka futhi. And stombo mira. Zvachose. Tandiwe one day you are blocked for good. You never watch even wakavura imwe page. You never see me. You're antina Jacqueline lawyer kanongwa mu road. You are blocked for good. You never watch this life again. Wakutona yakutonyora kuti comment. Yeah. Let's respect my professions evamwe vanhu guys. Shakanaka, let's respect them. What has he done? He's giving the background. Kuti zvafamba sei zvakaita sei. Why are you doing that, my Zimbabweans? And I will never allow that. That will never happen on my page. You can disrespect other people, but I will never allow you to respect it. This guy he worked in Zimbabwe before, even as a senior prosecutor, and has done some serious cases in South Africa, including politician cabinet ministers. And it. So if you come here, Mr. Nabasa, and you talk blogger, where's your comment yakashata? This is a very sensitive case. And it has to be approached. He's giving you my views. And I kukudza kuti nyaya ichiri pakutanga aisati yaenda kumberi. Anditika. So ichazoti yafamba muchitanga for more information and so on. But what you are simply saying is that there's a charge here, firearm yatataura nezvayo. Anditika. Hey, lawyers, they talk, they express themselves. Mungatauro tari kusekerera. He's just expressing because I'm asking him the questions, and he has to answer those questions. And it. So
makauya panapa muchida kudisrespect. I'm also a lawyer. Disrespecting my learned colleagues ndokublokai anditi let's give him the chance. Next time mundazodzwa information aiwa ndika let's give him the chance zvaari kutaura kuti zvekufamba so tese tiri kudzidza anditi we are all learning anditika but musamanye kutuka munhu asati amboapiya mukoti nyaya ichangotanga nhasi. Today if you check on the first briefing yaitika yatora less than 5 minutes yema-charges of ammunition and possession what in possession of firearm and ammunition haina kutora nguva yakareba anditika then imwe yazopinda extradition futi haina kutora nguva yakareba anditika so yangotora about less than 3 minutes and it's just giving a background. Nyaya isati yatomboenda kumberi like what you are saying. He hasn't even been given a warrant of arrest rekuti ndo mhosva dzaakaita. He hasn't started even arguing his case mukoti kuti yakamira so anditi so let's respect vanhu vanongoya kwatiri. Vamwe vachinavesa hamutombozivi chinonzi Criminal Procedure Act, hamutomboziva marights enyu, you don't even know general rights ma the Bill of Rights. So let's allow him. So next time makatanga kushora mchidai munhu anoramba kuya papeji pako kuti vamunetsi handiyo kupeji kwenyu because kupeji kwenyu munotuka vanhu nenge maakutituka maakuita sei handiti aswane kudaro handitika. So ndo zvataurwa nalawyer kuti the matter has been postponed to the 22nd and then he said that he's got 2 charges. The first one yavataura attempted found in possession of firearm and ammunition, and then the second extradition. Then he said on the extradition we cannot even talk about him going to UK now because hapasati pane mapepa anoratidza kuti ari kudiwa, hasati apiwa even warrant of arrest rachona. The same first charge yachona yanga ichizi namagistrate inokera a minimum sentence of 15 years anditika ataura kuti they have to wait for the ballistic test kuti auye papresentwe as evidence, so he doesn't know kuti zvinowanzotora nguva. According to him sometimes that my results anotora 2.5 years. But then he said kuti pavataura zvakanaka nestate vanga vachitaura kuti state they are willing, they also have got an offer yavainayo yavada kuvapa kuti vatsvake kuti vogadzirana zvivonzwana nasei. And then what is more important ndezvokuti mudhodhana Chuma ari kuti or ataura achiti haana dambudziko rekuendaswa kuUK. Hanzi ataura kuti even makati ndoda kundotongwa kuZimbabwe I can still go, makati ndoda kuenda kuUK he is ready and is prepared to go to UK as soon as possible anditi. But zvanzi manje even if akatada kuenda pasati pane marequest achona, pasati pane documentation yachona yese, hakuna kwatinoenda. It's a discussion inozotaurwa kana information yese yakwana, paperwork yachona yese yakwana. Kana mama katerera press statement yakaitwa na Minister of Justice yesterday, it's a long process inoitika kana ari ma-extradition hazvingoitiki in one day or what. So plus minus since iye mukomana asiri kuobjecta kuti anda kuenda kuZimbabwe zvinogona kubatsira. Thank you very much mukoma mudzingwa makocho handitika so ndo mamiriro azvakaita and so on. Then ndavabvunza kuti mukomana wayo state of mind iri sei. Hanzi pavakatanga kumuona musi weSaturday vaenda kundomuona kupolice station, he was not willing to talk. It was very difficult for him to say anything, even kutrusta kuti iloya rangu I must share everything. But hanzi pavazomuona nhasi pane ka small pane improvement yekuti atodza mai vake kuti ndoda chikafu chakati and so on, and then he was able to talk handiti. Saka no futi yakawanikwa muno muJohannesburg zvachitaurwa nalawyer guys, zvachitaurwa neattorney wake kuti futi iyi yakawanikwa muno muSouth Africa ina kubva nayo kuUK, the gun he bought it. And hanzi futi yachona yakawanika ndo dzinonzi hombe chaidzo dzedze dzokuti munhu akatongorohwa nayo kutongoparara zvachose. Ndosaka ichikera a maximum prison term of 15 years just being found in possession, kubatwa uinayo mapanzwisisa hanzi kubatwa uinayo then ammunition. So ndatarisa makatarisa press conference yaitwa naBrigadier Aretha Meta vangu vachitaura kuti vekuri kuSouth Africa vada kuprioritize case yavo, yekuUK vachataurawo nezvayo, they want to make sure. But common sense ndo dzichazotudza kuti the UK if already is found in possession of the firearm and ammunition then they ovhuma mhosva yake. Thank you very much Talita. Would that be zviri nani here kuti
vombomutsa apedze 15 years yake. After 15 years yake ozoendeswa ku-UK, it doesn't make really sense at all. So we're going to hear what is the offer that is going to come from the state and also the defense if they are going to agree on that. But maonero angu ndeyekuti iye sezvari kutaura kuti haasi kuramba, he is willing to go to UK. He wants to tell the court in UK, he wants to give the side of his story, he wants to explain to the courts in UK what exactly happened. I think ikodzero and so on. And also let me remind vanhu vari kutuka ma-lawyers kuti at the end of the day guy, we are presumed innocent. Okay, vanoti all right. Mukomana yasati ane mhosva asati asendenswa handitika achiri ma-allegations aripo handiti. Saka nyaya iripo ndeyekuti guys, ane kodzero yekuva nelawyer. Lawyer rinomubatsira sezvazvitaurwa namukoma Chris manje kuti tataona kuti state yange yakuteta chikeribidi chekuti hanzi pfuti yakatorwa ndobva yatambidzwa mapurisa. Thank you very much Sis Patricia. Handitika pfuti yakatorwa ndobva yakandwa ndobva aitambidzwa. Hanzi tatotanga kuudza state kuti makutotanga kugadzira nyaya. So everyone has got a right for a legal representation guys. Hazvireve kuti lawyer rake rikuya kuti zvawakaita zvakanaka. I think it's a misunderstanding in etika vazhinji. The lawyer is there to make sure that my rights are protected because it's a legal process. Pane zvaanenge aida kuti ataure zvafana nestate yavanaye akanzi taura kuti chichakaitika mukoti, anogona kutadza kutaura because of what is going through at the moment. So that is the purpose of the lawyer, also to protect his rights and also to speed up the processes guys. And it hazvisi kureva kuti lawyer rauya kuzomudefenda kuti wakaita zvakanaka handitika kana kuti toda kuti usaende. The guy is saying I want to go back to UK, toda kudzokera, I want to face my charges, I want to explain to the court what transpired, which is very important. Unfortunately ndazama kubvunza mukoma Chris panapa kuti guys, some of the questions dzekuti why akatiza ku-UK I won't be able to answer handitika, handikwanisi kuanswer izvozvo. The same yekuti akauraya vana sei zvakaita sei handikwanisi handiti. Is the information that is going to be disclosed in the court handiti. So tandinongokumbirawo guys semazimbabweans ndezvekuti ngati respectewo vanhu vanotinoshanda navo, ngati respectewo mapurisa, sorry, my lawyers anenge achita basa ravo, because I don't want to be in a situation yekuti next time people they don't want to come to my page because vanhu vachange vakutukwa zvitora zvakabasisina basa. And I'm going to follow, if you take some videos wadimbura wondotanga kuchituka lawyer, ndakangoenda ikoko chete ndikukuruwai necopyright. On top of that nchabva ndakublokai. Let's respect the family. And chimwe chinhu chandoda kutaura guys ndechekuti ndakwanisa kutaura namama vemukomana, ndataura namama vachona vabva kuZimbabwe, vanga vari pano. We had a very long conversation nenyaya yachona. To be honest guys, she is heartbroken, to be honest, not only for the son but her concern is also more on the wife nevana two vakashayikirwa guys. Chero uri mubereki une vana vako guys, sambuya vane vazukuru vairi and so on, zvinotovaafectawo. So her coming here, it's not she is supporting zvakaitwa nemwana wavo, but dzimwe dzenguva guys kana uri mubereki, the same as vanhu vese muri vabereki vamwe vari kuona pamwe pachino unonzwa kunzi mwana wako aita zvakati kuchikoro, mwana aita zvakati, you have to go there handiti. Thank you very much Supreme Rose for the stars. So the purpose for mommy to come all the way from Zimbabwe is just that also to be there, vange varipo vachiona kuti ma-proceedings ari kufamba sei. Pamwe pachona uri mubereki guys, unotadza kunzwisisa, akugarisike kumba kwachona kuti une imwe nyaya yakati kwakati yamakatarisana nayo, mune yakatarisana nayo, and zvinotobatsirawo kuti wakambobvawo panzvimbo wouyawo kunoku woonawo kuti zvakamira sei, wodzokera again kumusha. So vanga vachitaura kuti family yemudzimai uyuyu vanhu vanonzwisisa, hanzi kune vanhu vanonamata vazhinji vachona. Saka hanzi patakaito approach a way of communicating now, tichizama kuvabatira kuti tiende vabate maoko. Hanzi the family received us very well guys. It's not easy kumashona izvozvo, kumashona hakusvikike. Ndindodhila handi ndo industry yangu iyi, sinoitika kana dzivanhu vadai murume mukadzi vadai havasvikike. But those other family guys
vakavagashira vakangoti ndo zvakaitikawo tinongozvisochi maoko maMwari saka vakandovabatawo maoko ndobva vapa chikafu and so on. So I've been asking them if there is some communication. Yes, the communication iri kuitika zvayo and thank you very much again Sisi Primrose. And communication iri kuitika mbijana. So this is where we are standing with this case. Dodan antimanzwa kuti staro kuti Mark, the guy doesn't even know. It was his first time. Thank you very much Nyari. It was his first time today kunzwa kuti pane star yake rinonzi Mark. His full name is Mdodana Chuma. Yes, ndo star yake riri pachitupa chake. Then there is something that I forget to ask him, Chris, because when he appeared in the first court, the prosecutor there confirmed that okay, the matter was postponed to the 22nd of July. Vachitaura kuti vada kuconfirma address yake and also vada kuconfirma address yake and so on. So I'm not sure yet if on the 22nd they are going to bring a bail application for him on that case. Ndosandakanga kubvunza mukoma Mark who is representing. And then also on the second matter, that is for the extradition, the main case, that is on the 22nd of July. I forget to ask him if he's going to consider applying for a bail for UK. Guys, in court you always have surprises every day. You might find out the magistrate anogona kumuta bail with condition, or the bail can be denied and so on. So it's something that we have to wait kuva mswa pachatsoka mswa 22. But talking to one tanambotaura earlier vanga vachigara naye kubva thank you very much Pamela Angel Danger magona. Guys, amuchatuka zvamamuchita zveshe ndo maZimbabweans atinoda aya, kwete kuti vange vanhu vemuno vokuti wakangoposta anything vanenge vachitukiridza. Handiti ndo zvinoita izvozvo, ngatirespecte vanhu vanenge vari pamabasa pavo vari kuita zvavari kuita. Handiti ndo zvatinoda izvozvo, ndo zvatinotarisira, so that vamwe vachona muchazodawo kubatsirwa. Tinokulinkewo kumalawyers akadaro. Handiti thank you very much Mkoma Michael. Alright, Dlamini. So the last few days dzaanga inadzo zvandambotaura earlier, mukomana anga achibhevha neimwe nzira you'd go out with his friends, achidzoka late achitawo. They said kuti anga akungoita zvinhu zviri abnormal, ndo zvazvichingoitika kwaari. And time yakasvika haana kumboudza vanhu kuti ndo zvandakaita. And the people from here, they only became aware after 2 or 3 days. Zvazara internet yese kuti ndo zvakaitika and so on. So ndo maitikira akaita nyaya. It's a very sensitive case, guys. Even if when we comment on social media, even myself, I also have to understand and to put into consideration the family yevanhu 3 vakashaika, guys. Anditika, it's very sensitive. They have to, I know some of them, they are in UK, they don't have an opportunity to attend my proceedings. I am watching about Zimbabwe, but I don't know chichaitika. That's why I'm saying I'm using this platform kuti tidzidze semaZimbabwean, because nyaya yakaitikira ine something to do with the interest emaZimbabweans nevari muno muSouth Africa nevari kune dzimwe nyika nevari kumusha vanzwisise kuti chichi chinoitika. But sometimes unoteerera panews vanongokudzai for 2 minutes apinda mukoti zvadai, but tatraya kuti tikupe in detail so that even the hama dzemudzimai wake dzakashaika vanzwisise maprocedure, vanzwe from someone who is independent, someone who is not biased kuti zvakamira sei. So guys, I think ndatora nguva yekutaura zvakawanda, but I'm pleading with people, guys, musatuke my lawyers, guys. Musavashore, musavatuke. You are the one who lose, because at the end of the day anogona kuti achada kutaura neni waMr Munetsi, then munenge maakuzvinzwa kuplatform kwana Jacinta, munenge maakuzvinzwa kunana SABC, munenge maakuzvinzwa kunana anonzani Mutakati or Mpakati, munenge maakuzvinzwa kunana Ngiso, zvatwiswa. So isu sinozama kuti tikupe original information chayo isiri yekunyepa, so that tinzwisise kuti zviri kufamba sei. Brothers and sisters, I would like to say thank you to everyone who has been watching and following this case, Chichasangana Mswa 22. But I'm just pleading, I know there are more than 5,000 people are watching this live. Please, let's respect the lawyers. Anditika, dokumbirisa onemutsa wamwari, guys, so that we won't have a problem. I'm also appealing to my bloggers ese
kuti this is a very sensitive case, guys. Let's be human. Let's talk. Even when we post on social media, we need to consider those 2 little girls who are in a mortuary in UK, innocent children who didn't do anything. We also have to consider the wife. Nyakushwara mukadzi wake anatete vasukuru. It's a very sensitive whereby the way we comment, we attack. Let's have the spirit of Ubuntu. Kuti tingonzwisisa kuti guys zvakaitika, but ngatitaure zvakati. That's why I said to you earlier, information yekuti akamboenda kuZimbabwe, it's nonsense. Hakuna zvakaita, haana kana kuZimbabwe kwaakatomboenda. Even a day anambobvira atsika kuZimbabwe. Number 2, imwe information yanga ichibuda yekuti ada kusoti kune vanhu vakatiuraya mukadzi wako nevana and so on. It's nonsense. Hakuna zvakadaro, guys. He's going to give the side of his story of what exactly happened in UK. And remember, Panama results, post-mortem results have not yet been released and so on. And it so kazhinji vari kutaura vari kutwairwa nemukadzi, vanga vane madivorce, vanga vaita sei, guys. I had an opportunity of speaking to the family members also today, even musi wakasungwa uyoyo, ndichivabvunzisa kuti zvafamba sei. None of those things zviri kubuda nditi tichi chakaitika and so on. So let's just allow that family that is going through a lot kuti vahile. But please don't use my videos to create content, and don't use my videos to attack the lawyers or to attack myself. I'll be very disappointed. Let's human. Ngatiratidze kuti tiri maZimbabweans takaenda kuchikoro tine dzinodhonza and so on. I don't like cyberbullying. Once it happened, takangozvipika chete kuti ndizvozvo, I'll just cut off my life achona ndodzokera kuindustry kwangu. May God bless you all, guys. Thank you very much, Sis Patricia. Vandipa mangu masters. Yeah, guys, ndosataurwa na people are speculating. Ndosataurwa na lawyer kuti even information yeku UK yachona avasati vane mapepa. There is no warrant of arrest. There is no charge sheet yekuti zvakaita sei. As a lawyer, he can only comment kana vapiwa ma-official documents abva ku-UK anotaura kuti zvakati. Handi ndizvozvo, guys. Zvimwe zvamuri kutaura zvokubuda pamesi pasocial media hazvisati zvako. Tichawana information yachona handiti. Lawyer kana ane madocuments ake ama-public documents aapresenta mukoti, vachandipa ndosheya nemi ndokuratidzai pano sezvandinosimboita dzimwe nguva handiti. Alright, guys, ngatiti kwanhasi. Thank you very much, Bester Chiso. Vasati vatora mapolicies eGreat Hope, ndozvamunofanira kusapota izvozvo, kuita noise nazvo, motora N99 rand. Ndopainotangira. May God bless you all. Let's continue to love one another. Let's continue to support each other. The Bible says nothing separates us from the love of God. And I'm there not kuti ndoda kuti mukomana wayo zvakaita ndizvozvo, but I also want to make sure this proceeding makwanisa kuiona muchiiteerera, maona prosper zvazvichiitika mukoti, the entire proceeding mamuchizviona nchicapture, and kusvika yapera munenge muchizviona live pano papage, even paachazopinda zvese zvinenge zvichiitika zvese. Ndosaka ndaramba kuti tisavhiringe malawyers, because pamwe pachona chichazodzokera kwavari toti ko mudare mamuchiti zvakati. Thank you very much, Anna Mpala na Tendai Tobayiwa. Anditi pane zvatichazodo kunzwisisa handiti, saka tinofanira kuramba tiine a very good relationship nema-lawyers. Anditi please guys, I'm pleading with you. Munogona henyu kutuka inini sezvamunoita, ndokutenderai kundituka, but please don't insult the lawyers, guys. I'm pleading with you guys. Don't use my platform to attack and to say bad things to the lawyers. You'll be offending me because I'm also a lawyer. And if you don't agree with the lawyer, there's always that you can raise your views. So if you are going to do cyberbullying and then I pick it, you are going to deny more than 5,000 people who are watching this live with Only Live again. So let's work together. Let's approach this matter. I'm going to block them, truly speaking. And don't ever do that, to use cyberbullying, attacking and so on. Ndosaka makazona lawyer Chatunga akanga abvuma kuti achanga achitaura neni pakutanga, but later on akazoramba, maona, because people vaitaura zvakawanda pakaita sei. Handiti saka atidi kudaro. And the next thing mchazonzwa lawyer akuita sei wachangu kesi yana Chatunga akutaura kuti I can't comment. And you people, you ended up being frustrated
kuti why haana chaanotaura, because anenge achiziva kuti kune vamwe vanhu vekuti akataura something zvinobva zvatwiswa obva atanga kutaura handiti. So I think you guys have understood very well. We need this lawyer. And the other thing chatinofanira kudzidzo ndechekuti lawyer uyu muZimbabwean handiti. Vamwe venyu muchazoita mamwe macases ekuti munenge muda kuona kuti maZimbabwean lawyers anoperforma sei, anoshanda sei and so on. Saka iye anofanira kupawo the best service yainenge ainayo, so that make sure kuti zvinhu zvinofamba mune zvakanaka. Guys, I can say maita basa.